Say guys, oh my goodness, nasi tadzoka zvakare tiri kuno obviously kugokwe vanhu vazhinji vachiri vakabatikana nenyaya yevana matwins ekwadhupute vatikauya hama dzavo zikatoda kuvaona kuno kuplamti tikabatsira tikaita layers kuti vange vachiendawo kupi kuplamti tikadzosa zvakare but zvinhu izvi hazvinangoitwa nje pakaita maprotocols pakanotaura nasabhuku vanasabhuku kadai hanga vainde zvavo patakadzoka manga mazvionawo zvakare kuti takaenda tikanosubmita kwavari kuna sabhuku atinazokwasawo vaona vanga vamukira kwanga vaenda tikadedza muvakidzani kuti awitness kuti zvokwadi matwins akadzoka asina kana chiscratch kana chii saka muzuva ranhasi kamhenge takazorora ndakambenge ndabatwa nematanzo zikati chega ndembotanga taita sei ndaita recover from jeni yedu nhasi tosimudzira mberi nevamwe vanhu vedu 4 vave including 5 vanani vana madhupute tombovasiya vakadera apa 4 families dzasara ndo dzatoda kuti sei tinge tichizopa zvinhu zvavo zvavakapuwa nemashemarienzi asi pavanhu vese 5 vatakaita document kune mamwe macases ekuti vamwe vati uya kuti wabatsirana nechakatoenda kana wabatsirana kati asi pano ndakanga masenemusekuru uyai makasara zvakanaka zviri sei ndikati pamwe makatoenda america makadii kurova kudai handiti saka hata tikambofamba hatikatoya neungwadoka makazvizwa ndakauya pane chinguva saka ndati ndinyanya kuzokuonai nhasi kuti tisaramba tichingoramba tichiverekera mazuva kuti tironge ini ndakazvimiririra handina kupuhwa kunzi mari yezvitina izvi nevanhu vandikurevera nyika zvinoenda paintaneti zvamunoona tichi zvotoonekwa saka tati tigare tangodero unless pane uyo ane wowisha wati pane kuti muforomi chiregai ndikutengere zvitina 2000 izvi nekuti kunokwanisa kuti mari 40-45 amene vamwe madhupita 35 but vana madhupita ati havana kana kupisa tongwatione 3-4 weeks tingwati pisai havapisi zvitina zvavo saka takambotega timbavasiya takadero but 40-45 ndizvo tese tichiwirirana saka $40 to $45 pa 1000 zvitina asi kana tikashayiwa watipa totopinda madhaka tose kuti tikubatsirei matwi inini basa rangu sezvandakuudzai nderekuti ndendipa mberi ndiita zvandiri kuita izvi tichipururudza tichitamba ichasei tichikumbira mabheki emasemende tipewo zvekozi ndapuhwa quotation kunzi panodiwa 12 mabhekis esemende saka izvozvi ndakatenga rimwe kureva kuti toda 11 hatoda kureva kuti site totokumbira ava imi mwemotokumbira nevava matwins nevakomana vedavo votokumbira pachadiwa mazenga kanisikamwa uyu anonzi shoni uyu ndiye mwana avavavava wechitu wavo asara kasikara pakambomuona palive stream akabata kamera izvozvi ndidedi vacho saka shoni uyu ndiye mwana wavo first born avava movaziva vesa right nhasi sekuru tinavo muvhidhiyo sekuru vakanyutura tiko sekuru mwendepi icho chimomodelaitoni icho vanovaona vanhu navo sekuru havachandipindiri kuti tiri kuita tosezve ndandiri confused papo tati tichipeka ava tatadikaintroduce vakakutozika mwanyango mukafamba navo mukwekonzi vakochangamire namaishoni movazivapo saka ava ndo retiyenyambisinazioneka zukuru saka vanhu vazhinji vakakubigai vakati zvinoitwa nevanhu vashoma zvokuti munoti nangwa hangu chandinacho ndinoita kupailota saka ndoona sekuti nepakaita konzeni yaona kuti hazviiti here kuti muvabvisa apa muchiinda pedo nepavari makataura nhau yenyu chitaurai nhau yakaita kuti imi asimusatatoda toda kuitwa introduction yavavo kusati vaziva avava vasivana vaita baba vanogara apa ukamusoro apa avava ndivambana chikwira vanogara apa sekuru vangu apa pakadzukira avava ndivachaka sekuru vangu saka avava ndivasivanda mwana wangu mwana wenyu kuzvara mwana wangu kuzvara tafara kuzivai tafara nhasi matiti ayo toda kumbokuona iwo zvokwadi toda kuvaona kuitira mangwana
tinogona kupesana nemi tototi imi manditsika paya plus zvoita kuti tibatsirane tini pakuronga tose tibatsirane kunyanyanyanyanya matu sorry mukanzwa chiti matwins ndatojaira saka naumainzwa kuti tida kureverana nemarume kuti mari chaye kuti iwe uforomaka nandizvozomaswa mangwana zvokwadi. I always put a disclaimer kuti vanhu vasandivenga kuti famba nechimota kana kuti ndifamba nanhu pachangambiri vanhu kuti maiwane zimazimari akafanira kukati ndizvozvo mangwana. Saka ndosaka matinzwa ini ndichiti ndinonge ndiripo pakuforoma kana zvatoramba ndoforoma. Saka ndozviripo. Saka izvozvi toinda tonotaura nani timbonomhurusana matwins muchizombotiudzawo mamwe matambudziko amamusangana nawo nematwins uye zvishuvirozve. Sorry ndokufungwa kuti matwins wakomanawo vatokofungwa kuti ndajara matwins saka ndajara madhupute imba ina kutozowedzera kudonheri yakatogwa nemhepo ko saka makazochanyaradzo aiwa vanhu vahama dzavo vaiti vamwe vari kuhuru vaiti tirembogadzira kuti saka mari kutidi but asi handikutaona kuti zviri kunge zviri kutodi zvokunetsa. Saka baba vanonzi baba Shoni taudza baba Shoni ndiwe murume wamaishoni wamunombona ndichifambidzana nawo maishoni ndiye matiri yeipedo muradzi yaitisa munyi murosai mashemarienzi makadii mose kwamuri tinongokutendai nebasa guru ramuri kubata rambai makashinga tinotenda handizvozvo asi nyore saka motoona kuti ruvazhe rwedu rwati rwandichinjira we wakatorwa nemhepo tabva pano oraiti iwo vakamusara zvavo vasimburusa matwi mwari akomana Makadiko. Iripo. Kuti sai kudoko. Kuri nani. Edwi. Makadiko muchiri kundiziva here? Ndiani? Ndakambokuonai. Kupi? Uko. Kupi? Pano. Dzoziva wena. Makasara chini mhorosai. Makasara zvakanaka here? Takazara zvakanaka. Maryeko nhasi. Sadza. Rauya naniko. Navakomana. Yevo imwe wacho anonzwa ndizvo. Vanowera kure. Garai henyu pasi. More. Kuwa kwacho kunonetsa. Rogara zvacho ndokusipo manje. Gare. Saka mamuchiti kicheni yakadonha. Zvakadipa ichititsanangurai. Chii chakaitika? Kwakauya mhepo. Yakatora kicheni. Ndobva mangosiyawo zvakadini. Ndangosiyawo zvakadaro. Nekuda kwei makasiya yakadini? Haina vhiki. Haina vhiki. Zvaitika izvozvo. Asi pachikaranga munotendegwa here kubata zvinhu zvavava kana zvata seizvo zvikamungofana kusiya. Zvova haisi kicheni yamai vepano. Ndeve mai vepano. Saka hama dzacho ndizizofana kuzogadzirisa. Kugadzirisa pakufurira kana yadonha. Handifungi kuti kana isitoi kuna kuita. Alright. Saka madam komai semusina kumboya namadam nhasi. Avapo. Vakafamba. Saka kana vakafamba ndimunomabuda. Ndakatopera kuti ndotobata mugoti zvese. Ko uyu mwana mukomana wenyu uripi? Uyu ana stand yake uko. Anogara uko kwakewo. Ane mhuri yake uko. Vakomana vari panapa kuti vakachengeta zvinhu zvamai vavo. Ko ngadai situation yakaita sekuti yese iyoyi makicheni ese akawara maizodii? Ndekudaidza hama dzamai vacho. Vachivatepi manja? Apa ndo pamene ipapa kumai kuti paitwa sei papo. Saka kumba kwenyu isusu tingati right now hazvikodzeri kuti vange vachiwana imba yekuvata. Kumba kwanga hakuna kuti vangavate. Hapana.
Saka musi watinoziva mavidhiyo tikauya tikaona pane dzimba dzakawanda munokwanisa kutsanangura kuti nekuda kwei titsanangura imimi vanhu vahwisise nekuti vamwe vanofunga kuti tida kuti vanhu vanoona vahwisise sei kutaura zvakasiyana nokuona unenge muchitoyesa kuona kuti hazve shuwa ndo zvavaitaura izvo kuti ndo chimiro chiri mumba umu kana pasinawo zvokwadi rume kuti yango mukana tida kuti togona ndainokuradza kuti ndingati munhu angapindire umu maigona kuti atozoenda kotabva kuti vanhu vaona because I think vanhu vanogona kubvunza mubvunzo yokuti vangakona ngoclear room here yekuikira yekuti vavate ende why tichifana kunge tichivatira room but inini hangu ndakazvitarira ndoona sekuti pavanhu vese vatanga tichiita obvious vekwadhupute vanhu vanga vamiramira kuti vaitire something zvanhu zvakanaka but takamboisa hold for the meantime uyezve nekuda kwemafamily members and family issues hamuona kuti panapa ava vaunza hama dzavo dzose kurava kuti vari pachitenderano nezvatiri kutaura kuitira mangwana sazonzi ava ndo vakaita decision yekubvisa vavo vakomana ava pano ine maere vana baba nemoti iwe wakavabvisire tasaone izvo zvitika iko zvino ndiye anombotanga kutaura sekuru vechikuru chimbotaura iti moosvina sei aiwa ako kubva musi wataparadzana pano takagara pasi dai kumba kwomukomana kwakakomba zokuti pangano kwemba yogara vakomana vangati rake rikajara kusvika pano akanga mwana enda koga chitsoka saka asi toilet iriko zvino saka kula kuti pana kwasaitwa methodist zvakaita zvekuita chikwaya kana kuri kuti kwene pane patatotoita vanotanga tovaisira kana setambo yekuti yobva pavanenge vari ichienda kutoilet vakasi vakazenge vajaira manje vanenge vasina basa netambo nekuti vanenge vakuziva kuti kwazitoda kuti tinge tichionesana kuti zvokwadi tingadiwa tero tatikwanisi kuzoita tokwanisa kuita iflat sevanhu vanga vagara nemusha wavo ngwa nezvese zvakakwana saka kukuasistai kwandikuda kuita indakazvimirira nekuhwa urombo kwandakaita ndagara pasi nekuzaya madiscussions kana sekuti matwins kuti achokwadi is not fair kuvasiya vari panapa chinoitika vari pano nangwe mese mune zvido zvenyuka asi hazvinga nemiwo kwamuri hazvisi fair everyday mosenga sadza muchidaiwo hazvibudi ndosaka ndatotaura vanhu vese vari pano inini ndakatokumbira vanhu kuti vanhu ngatibatsirei baba ava kuti vawane chero munyu chero shuga nekuti izvozvi zvakafanana kuti baba ava varume vaviri vavana vavo saka ava hakwanisi kushuzha kapa vaviri ava saka ndikati chivatengere zvishuga kuitira kuti pasazoita mutauro futi kunzi vakapuwa zvinhu zvavakomana vaya vakazvidya zvose vakazodii toziva kuti vanhu vanotaura ingeneral ndavava vandatoti vazviwewo kuti ndini ndakadero kuti baba ava ndoda kuvapa chikafu chekuti vabikire ava inini ndokandakakumbira vanhu nokuti uyu nyangwe kanzi ndanoita mari cho havakwanisi kuita mari choka kungomirira kuti ava tsvakai chikafu imi mugotibikira zvoga hakuna zvimwe zvavangokwanisa kuita saka nezvimwewo zvandakangokwanisa kuti ndiwane ndikatovaudza ava vega mavhidhiyo zvirimo kuti nyangwe zvikanzi marya nemhuri yenyu inhana basa nazvo nekuti kuti achokwadi chikafu chavari kudya nemhuri yavo ndochikudyiwa nani nevarume ava saka nyangwe tikavapa gurosari hatina basa nazvo kuti mhuri yavo yaryawo as long ava vari kuvhidwawo chi navo ndini ndakadero ine maere sekuchangamiri ndo maitira ndakaita kutira kuti mangwana vanhu vasazoti vandikapuhwa chikafu kudai zvavapuhwa vadii ini ndini ndakadero ndiyanga decision yangu theniwo kune vakavapawo hembewo chichi nezvimajaketi kudii sekuru ndinovatrasta ava nemuri muzukuru handiti muri muzukuru hatingamboti nhaye mivonzi vapuhurwe vaita sei zvotofadza nekuti vanenge vachivaona vachichinja vachiita sei vachimonitawo ipapo kune mamwe akaita mazijaketi ewatichakuradza zvenyu mugomaona vachishutura tichatoenda charo chemumwe chitsvawo chani chemumwe musazofunga kuti zvitsvawo zvekuti ini polisi yangu kuvanhu vandotipa zvinhu vandofamba ndichitora ndinoti nyangwe chiri chicharo tipe nekuti kune mumwe munhu kuda utofamba nyama dzose dziri pashi handiti saka ndogara nangotaura kutira kuti mangwana sazonzi wakandipa third hand hayi anga isingachaiti hembe iyoyo ndinotaura kutira kuti musazoti zvakaipa chitaurai
Sekuru. Taura zviri pamoyo penyuwo. Takuvigira hembe. Takuvigira hembe. Aiwa. Ini ndinoti pane nyaya yakauya nemukuru. Wakauya achiti vanhu vaya vakatoda kudii vaino musukuru ndikati hai kwai ndakaushira maoko papo pandakazotondisorodzavo kana chisipo akati ini kuti vana sekuru vangu vavati nesharabo vangunokwadza kana ndisiti vana vaenda kuchikoro iye aida kumwe zvinenge zvitonetsawo saka akati kana urongwa ihwohwo kana kwekudii kunenge uri urongwa hwakatonaka chose. Imi munozvida here zvekundovakirwa kwamuzukuru? Ini ndakatora sedanho rakanaka nokuti kana ukati handidi vaya vane varongwa urongwa ihwohwo voita sokuti havazi vanhu kwavo asi ivo vari vanhu kwavo varonga urongwa hwakanaka. Saka zvinenge zvichifanirwa kuti kana vanhu varonga urongwa ihwohwo hwaita so vanhu vanofanirwa kukudza nokurumbidza uye nokutenda samatenga anenge apinda mukati mepfungwa dzavo kuti vaite izvozvo. Mashoko enyu anofadza. Hamoni nyangwe nesuwo tikazoenda kuti kune vanhu vedu tiri muvhu muno tiri kumbira kuti vanhu vange vane mudhuri kumba kwemuzukuru wavo. Zvinofadza. Inhema here akati akuvigirai hembe. Modzida here? Aiwa, hembe hadzirapwi. Saka hembe hadzirapwi. Makomborero harapwi. Noti mbotozimukai sekuru simukai titombozimuka timbotofarira zvokwadi vamaihuya sekuru timombotenda inendetehuyo here tovapereka kuna Shem tovapereka kuna Shem munare yake muruvanze tovapereka kuna Shem munare yake muruvanze tovapereka kuna Shem munare yake muruvanze. It's so.